Cháu đây mày ta đây như đi nhà nó sana mamba ini daga timu kadamu damu dakona mbuyo wangu yufarisi gazai shika ashika udaru akataura nempororo ini nanda bvaimumu mananda pisa ndobva ndafira pamusoro pemabanana udendode yabva asvika akazi vataura nempororo wangu akazi uziva ere kuti akapisa papamundo wangu apa gobora mabhanana ako zvese nepamudzisa panchauya newaya ndobva ndati chee kukomba muozi ukana enda wataurire mai yako izvezvo unotozviziva inini haisakada kuti nditi iya mbuya muri kutinyi ava ndaramba ndakanyara uyu bauya kotaura mukororo wangu kuti ndizvo zvandaona mbuya iyoya inditaurira inini ava ndati inini regai ndiendepi hambai kwasabhuku tobvunza kuti dii sabhuku to nyaya iyi muri kuizivawo here ndodidi ndogarepi zvezviruzi gobo ramabhanana gobo raipwa ndopona ngenyi izvo ndio zvimweni kuonesawo izvo bai zvendinoziva inyaya yemugari saka inyaya kuti mushure walendei atizigadza ushori Gare pasi gare buku naiva atizigadza asi muri kutora munda wangu handisi kutora munda wamai avo asi kuti mai avo ndovane ngati sori nyaya yakabva kutanga kutonga 2010 ndiyo vachingorarama vangu vakazorogana na1976 mudare ramapomutasa nyaya nhasi kakishitsara nhasi ye takabva futi muno mudare ramapomutasa and murume wavo wamai avo ndivanga vakapamba munda wababa wangu inini nasabhuku mangwana kutanga murume wamai ava muzukuru akasheke pamusha medu ari mwana watete uyu murora zuku nyaya yakatongwa munhu makwende mmai watanga kugara ndiani panzvimbo amai wakatorwa vachisvika chingoti mamunda iwoyo nende apa pangu namai vangu iwoyo satitori vana vadiki wakaroorwa chikatingori nepapa ndipa kuti iwo handambotaura navo ndakaenda last musi wa7 June ndine wandotisechi waya kumunda ikoko ndakatanga enda nemwana yenjodzi yangu noti ndimuratidze chii azoti ndinotoguma rokuspana vanotaimbukandinana but munda wangu kamupambwa nendiwewe apa vaitaira zvemavhoti ndingazigaidesendingaizvingafunga pane ndazindoo ya2010 neimwe last year ya2024 yamakumutasaa ela mutani ndiati ndimai wangu ine wakashayika ndimangwara handiti ndiye Mangwara. havafu mangwara asi wavazukuru
Mbuya, omati mayane na mbuya. Right. Legeti kubatsirei. Nyaya yakasungwa on about 3-4 occasions. And this 3-4 occasions yakatonga 2010 ikarodzwa nyaya iyi ende kudaroka mambo mutasa futi ikauya futi imwe this is 2010 kwaidzi Samanga 2023 ikarodzwa zvakare ikazoya kuno kudare kunoko muna 2024 ikanzi Ela Mtandi is the owner of the land. And this is the judgment year 2024. And this yapera iyoyo handiti anonzi Fanel Mangwara ndiani Fanel akatombosungwa nenyaya yemundo yecontempt of court. Nyaya yakaitika pana zariwerengesa ninditwa taurai Mtepa kana Mangwara. Nyaya yakaitika Fanel anga ari sabhuku panguva yehondo achigara ari muzukuru mushemo baba 95 achidzika kuzita kuda muridzi webhuku waridzi webhuku ndo pakadzika 95 achingosvika achibva atanga kusungisawo zipa paine chigaro shuwa baba akasvikawo paminda yese shuwa ndo zvakadini zvakaitika bvasi pane chigaro abva asungisawo zive zondaiwa pani isauramba chigaro ibva yaenda kukoti akati shuwa mindenge pamutepa ini nditotanga kutonga zvinezvi ndirikusungwa nemhosva iyi inini handindapa munhu chigayo ndasvika vanhu waripo Fanel anga ndori muzukuru kumba kwake hatitombodini hatiziva wakaberekwa 1937 Fanel kukura kwaakangoita ari mushemo yakatongwa katatu. Nyaya yakatongwa katatu iyi Fanel akatosungiswa nenyaya contempt of court muzuva 8/6/2012 Fanel akarusimbisa mhosva yekuti mapa chigomba werengedzai kuseri pane statement ramhai wacho wakanyatsonyoro ndio extract from the court here so ndio werenge statement yakaitwa ndiibe Judgment ndira. ikaenda pa contempt of court case number S182 of 8 code the contempt of court 1 month imprisonment whole suspended if the complies with court order by 31/12/2012. kusungiswa kwakaitika ipapo tinoda kubatsirana kuti tigadzirisane ngekuti mhaya chakanyatsonyora panapo ndinoda stendi yangu nemunda wangu uyo makapa Sauramba nachigomba kuya kwaita iyi nyaya ya 2024 yakaina Abraham iri pisamoni raAbraham ikatongwa ndishi Unamazita 2020. Munamangara kesi ndiani. ndiwo mayawo Urumangara kesi zana Abraham na nani? iyo utaona ishamari uzwa shamari ya 2010 inotaura kuti judgment complaint Sauramba and Chigomba are ordered to evacuate from the land by 09/11/2010. iwo wobva waya kuna Fani wobva waya pana Abraham izwa Chigomba Sauramba na Fanel wese wakaruza nyaya Wakadzingwa pamunda. wakadzingwa pamunda uyu Lazima dzokazve. hapana Fanel Chigomba wese wakadzingwa pamunda wakadzibva ipo munda hausi wenyumba because mukatoramba muripo makutosungwa futi necontempt. Kana muda kuti anything against all these decisions you appeal against these decisions kumberi but that one yemuto taura 2010 ito nechiro chaprovincial magistrate Vachasungwa zvemunda. chekutopa nyaya yakatoenda kukoti ikatosungisa munhu yecontempt of court itarisa imwe tsamba yau inayo rakadhinwa naprovincial magistrate chii chakadhinwa naprovincial magistrate Judgment. akadhinda judgment yeOC4 rani chikumbiro chiripo mambo chatinoda kukumbirisa taurai Mutepa chikumbiro chiripo chatinoda kukumbirisa changamira hongu zvine zvakanyorwa asi palendi handi hapasosvikiwa tikasvikapo nhasi uno mukaona zviri kutoitika palendi ka Yani. Alendi yani. ngemumusha waMutepa muri yese isizasupopa kuti kuramba kuti vakati shamwari isu vashamwari atipedza mwari tinozvisiya nyaya yakaenda kwasabhuku ikaenda kwaishe Samanga ikabva kwaishe Samanga ikaenda kwamapomutasa 2010 ikabva ikaenda 2023 ikaenda zvakwamapomutasa 2024 pakapiwa iyo contempt order ikatosungisa munhu 2012
namagistrate unzwa saka choda kuchinja ipapa chinjo tichinje judgment ruzivo ndo rwatinobatsira ruzivo rwuri kuti hapana judgment dzedzika hapana chichachinja judgment ipapo chapo kana tochinja judgment ingori appeal against decision iyoyo kuhigh court chete yes matare amwese ayakaisa matare ese akawinisawo ese akati kwese uku ari kutaura hwanchi judgment saka iwo kana sitiu tinokufara nethat judgment ila kumusoro haya court of appeal hamuzoki futi musemuchiri dare kwamamba kuika inyaya yekuti because mambo itoripo apo handiti judgment iripo apo handiti then mukadzoka futi mudare munomunese munyaya iyoyi nejudgment yakapiwa namambo uno saka kuti mambo akuita an appeal court futi of his own decision he cannot be his own judge to go kudare pamusoro pake to appeal against that decision handiti dare rinonotarisa kuna decision yakapiwa ndiyo here kana ndiyo handiti kana isiyo yochinja kana iliyo is upheld kana usina kufara futi supreme court usina kufara constitutional court dambudziko ratine razosvika kuti vatisvike kuno kunetsana kune kurungoita wani muri kuenda panzvimbo pasiri penyumba follow that judgment kuti kunetseka uchasungwa futi appeal against this decision usingasviki panzvimbo yawakanzi usaite sei usasviki because pane judgment iripo iri kuti haufaniri kusvika ipapo kasvika contempt ukangosvika ipapo wakubatwa necontempt uruzanyarura ndopata kuti basi uye pabatsirika ipapo ane zvemhasuruba kuti judgment iripo iri kutaura kuti usasvike apo ukasvika ipapo imhosva icontempt of court because unonge wadzodza dare rakati usasvikepo saka unosungwa saka iwo kana uine zvauri kuita ita usingasviki apo ndo paakunetsa pari kunongedzwa manje kuzi apo pacho bcause zvakaitika aiwa Ola dipinde uchitongezana yake enda wete appeal against decision kukoti yepamusoro chete zvatopezande